Ndoenda kana watambira mari unoisa kupi? Kana ndatambira mari ndiromupa. Ukapusa taura chokwadi. Mari ndiromupa. Muna September. Chinzwaka. Munomuka azviroti kana wauya une advantage. Ndafarira mai avachema. Nokuti chokwadi kana chakutaurwa mudare. Vanga chipungoti ngosukika bhora munotinoona mapoints kuti kuenda kupi. Naiwe shamani. Amai tinori kuchema tinozvitendera timbosumuka imende. Panzi mogara zvonyaka mozodzo atikuregerera maitino makwira dare tinoda kuti muwe muno mune justice aiwa hati tonge mudare kuchema tinoda kuti mufaranuke environment ine observe my rights enyu. Yo chibaba yo inonzi Zigo TV. Msikanganwe kusubscribe nekushare nekulike Zigo TV echo nyara nyara. Amai garayo tochibhebheba amai angagareba Pamusoro ino. Nyaya yangu ndeyekuti murume wangu uyu ari kundipomera mhosva yekuti ndinohura. Asi iye akakwira dare muchiti kudi amai. Ndakakwira dare ndichiti andiburire pachena andiungudze vanhu vakamuudza kuti ini ndinohura. Muda kubudirwa pachena. Nevanhu vari kuparadza. Mirai amai kune kumhanya. Ndikati kubatsirei. Mugara mese zvakanaka. Sofatis. Mugara mese semudzimai nemurume. Saka muda kubudirwa pachena bosi kana padaba pana rudo andizvo. Muda kubudirwa pachena nemurume unyanditi. Ndomuchiri mese. Zvimwe zvese munozozwana makutaura. Patinge chifamba munozozwana mukutaura. Anditi anzi budire pachena. Mudzimai wangu uyo ombera shamani. Mudzimai wangu ndichomutora zvinhu zvese zvaifamba zvakanaka. Aiti akandikumbira bonde chaita bonde, pandadira chaita bonde. Zvakazotanga akuenda kubasa. Paakatanga kupinda night shift aiti kana chiri chitatu kusvika musemande paizopinda night anenge achiramba bonde pesa. Oenda kunight adzoka kunight ndomuti uya bonde oramba. Saka tasvika pakunetsana kusvika mudzimai wangu ndamuti iwewe sei uri kudaro zvinoreva kuti pane vanhu vari kuita navo vudi kubasa sei uri kudini mabonde. Aibva nditi kuda kuziva vanhu vakakuudza apo ndakatozvionera ndega kuti sei panight apa haite sei anoramba bonde achibva abva pamubhedha akurara pasi abva zvichifta akurara pasi achibva nditi kubva nhasi uchabikirwa nevakakuudza negiriki kuti unopinda kuti ndine zvikomba. Uchawachirwa nevakakuudza kuti ndinohura. Uchazvibikira wega. Izvo ndizvo hembe dzinedzidzi ndozvowachira ndega. Mutumwa wamambo paakauya achindisira Samoni akatosvika ndichi aina ndoga. Tagara tine vana vedu 2 mumwe 21 years nemumwe ane 11. Amai vaibika panze. Vachibika panze vaituma kana 11 years. Uyu muhombe akagara mudhaini. Muhombe akutanga kutuma futi mudiki. Ndati aiwa iwewe hausi baba ipanapa. Iwewe unoita zvinhu zvako zviitire. Uyu mudiki uyu onaema kutomuabuse. Ava mupo vakabva vauya. Vati vasiye vakadaro unovatsurira havasi vana vako. Saka ndoda kuzivawo futi kuti vangu ndevapi pavana vatatu vatinavo. Makateerera murume wenyu achitaurira baba. Mune here zvamungakwanise kupokana nazvo pane zvaataura? Pokana panyaya yakutaura kuti yevana kuti ndakataura inini kuti havasi vana vake. Dzokai kumashure. Ukaona uchibayira padumbu it means you are guilty. Unotanga kutanga kuchitanga munochatoita basa kupa mapeni nemapepa muchibata mapoints
ibayire kubvira pakutanga kumuswe chikwira kana kumusoro chidzika samunenge mada kasi kuti mubayire padumbuka pamakuda kusa defense apa pasiripo chikatanga rudo rwenyu mimi mamai nababa bondevha rauya vana vavazvarwa tozoisa discipline kuvana handizvo saka titangirei kurudo rwakatangisa nofunga murume akutaura zvokunyepa ngaataure kuti nyaya iyi yakatangira papi nyaya yane tongoti mwedzi yaitika nyaya dzaakutaura dzekumashure kuti paakatanga kuenda kubasa achidi ari kutondinyepera inini ndane interested part ndiri mambo ndakanzwa vanhu vava kuti takabva muba kuda palenta tiri kudya stereki kasi tine 4 years tisina bondi noti kasi uyu kumba kwavo amai ake vanorima stereki amai ake vanorima kaimari vanorima stereki parenta iri kwanongosura chidya chichena kasi chisiko murume mapanzwisa saka ndoda kutanga chakatanga ichi kuti ndiregedze kuita naye bonde akanditi uri hure handirari newe nekuti uri hure makateerera zvezvotaurwa nemurume hanzi pamwe ndatadza kunzwa zvanzi imimi pamakatanga kuenda kunight shift kana muchienda kunight shift wonda haruwaniki hungu kwete ayo ndoda kuti mubvunze kuti ndezvarini kuti kwete papi kwete nekuti kubva pabawaniki kubva musi wakati vandatanga juti ndanichikupai zvakadai pamusoro ndikumbura mumubvunze kuti zvakatanga rini nekuti iye ari kundinyepera ndiramba kutaura zvataurwa nomurume wenyu manje tinenge tikateerera tichinzwa iye manje so ataura kuti ndinowacha ndege ndochisa ndege mupurisa akano samuel kuti ndikudiwa kuno kudare akandiona ndichiaina muri kuwacha here matedzo mukamumo handisi ndava yei akanti andibatirwe zvinhu zvangu nehure ari kubikirwa nani echipiri neni motadza kuwacha munomuuraya aiyewa iye ndiye ari kutodya chikafu chandiri kutobika inini ari kudya chikafu chamunobika muri ani murikubika muri ani akatoti handichakuda amai azviroti wakwira dare ka azviroti wakwira dare ndiononge neadvantage mudare muno muti unopepeta nyaya ari wane manguva yakadii uchiwacha wega kuma 9 months pandakaenda kuinterview amaitino tarisai kuno hembe dzandakaenda kuinterview nadzo ndakawacha ndega ndikaaina ndega kana tindaka kubasa lunch box ndozvigadzirira ndega hapana bakambounoenda kubasa ko kana watambira mari unoisa kupi kana ndatambira mari ndiromupa tinotaura chokwadi mari ndiromupa muna September chinzwaka munomuka hazviroti kana wauya uneadvantage ndafarira mai avachemaka nekuti chokwadi kana chakutaurwa mudare vanga vachipungwa kuti ngoswokika bhora munotinoona mapoinzi kuti kuenda kupi naiwe shamai amai tinoari kuchema tinozvitendera chimbosumukai meende panzi mogara zvenyaka mozodzo hatikuregerera amai tino makwira dare tinoda kuti muye muno mune justice aiwa hatitonge mudari kuchema tinoda kuti mufaranuke environment inei tinoobserva marights enyu right yenyu ndekuti hamuchema aiwa handidi sumukai tipei imwe nyaya imboendai mozorora nekuti tichakufayai mubvunzo mese tinoda kuti muye makasimba Zigo, platform inonzi. inonzi Zigo. Ziggy. Izigi yakawedzerwa ka-o. Alright, Ziggy. So, oko Zigo. Nyaya iyi takufamba toda kukunza tinyaya dzakawanda taisira pakuti amai angu akuchemaka kasi amai ava vakakwira dare vachida kubudirwa pachena kasi amai ava indururani inovana kusvika panzvimbo amai hazvina basa kuti machasi bcause makandipa nyaya yenyu ndakutongoziva kuti imi mamai mundichianalaiza vachikubvunzai vairi vatatu ndatobata kuti amai muri ndururani munoziva here kuti mabasa umu vanhu vakushandisa mabhatya emumabasa zvisiri izvo ende munoshanda kupi amai siyai kaucha yenzvimbo muite kaucha yekumba kana maakumba havasi vese vane mukana wekuroorwa papinda maroorwa mukaitwa imi havasi vese vanomuita murume 9 months ane submission atambira mari uya uchipa kuti kumukadzi wasikumba bonde anongomba chikafu chete anodzidzisa vana kupanduka. This is a typical of mukadzi ari mumba inini anzwa dzina ngoya kubatsira
iwe shama mukadzi uchi kumuda unomuda amai murume muchi kumuda here amuchada ndosaka ndakada kuti muone hatidi kushandisa vanhu amai ava yes vanomumba but yes vanotamba sori ndakuzvitaura nokuti ndo basa rangu ndinofanwa kuzvitaura nokuti ndo zvavanoita sei zvavanoita hapana munhu anopinda night shift asingade bonde dai mafeelings achibviswa usiku nokuti ofuchera usiku makuseni oswera asipo tingave vanhu zvinoramba zviripo nokuti mwari akazvisika zvirimo totofanwa kuzvitushira dai mamuchirwara nani munorwara hamusi murume munomuda ndakutoona umwe pfungwa munogara kupi togara kushamba kutipera kushamba muwadzanai kutipera makavaka imba mese takavaka saka ndiri kuona pfungwa dzakawanda samambo ndiri kuona pfungwa dzakawanda ndiri kuti inini ndakabvunza kuti wakaona basa here ndanzwa kuchitaura nyaya yokuti pandikaenda kuinterview ndakaona basa kasi ndakutotondera kuti dambudziko ranotanga izvozvo rakatanga murume ari ropa yesu runo chokwadi vanofunga kuti tikaona mabasa taabhavhara munenge makupuwa mainstructions ngatipana nemukana maraitsi amukuchemerai makawana ndikutoona kuti 2050 varume vanenge vachisubmita kuvarumukadzi stereke nokuti vakadzi ndo vanenge vari munzvimbo dzekumusoro nokuti kuwasumudzira isu varume kuti ngavaende kumusoro hazvina kuipa kasi ndofunza kuti mukana wacho gepiri ngariitwe zvakanaka riongororei vari kugadzira mutemeikai vari tomudzimba futi vana varume vavo amai munemba mutaundi hamuchada murume makuna kugovana mudziyo kuti ndidaro kana kuti chese chataura ndechekunyepa aiwa amai imimi chindururani muri kuita handikataura kuti chifambi pandinoda kuti uzisarudzire izwi iroro mega murimo saizi yako iyoyo ya 30 something years une makore mangati 39 ndopaupo vapikika kutoda varume nokuti wakuitira kuenda kuna mwari this is reality of life of women hatidi kuchiita zvinhu zviri kutenge kana waya mudariro hatidi kubhabhadzira sisi wauya muno kuti mangwana ari kukuona achanga achiti mukadzi arambo kasitomuda gazi tu yanikarewa akaita mari akaita kabasa repamusoro murume achamuda muno mutinoda kukurudzira zvinhu zvakanaka. Material things can destroy ourselves. Upenyu unorarama nokusingaperi kasi mukada material things tinoparara. Iwe hanza ndichakuda ndozvibvuma ndikamurambi ndikamumanikidza chenjera the hunter become the hunted. Ndakuti kusira chirungu icho chinochitsvaga unozoenda unomhanya kuimba ona imba inandiko unosvika uri katurike iwa haupo uchadzoka kudari kwa mama. Be careful. Dzimba idzi dzinoda kuchengetedzwa. Varume amazana wangwara ndinongoisa kavhiti ndoone nyararo iwawo ibate imba inandibata kasi vana vedu ndoenda se wana benefit unoenedzoka kuna baba wako kuti ndakuida imba iyo iwe butsa shireni pa tipedze nyaya tingaye kuno kushamba vanhu mabasa ramba mudhokurambanisa vana ndizvo zvitatu noatatu vana muombe wacho ane 21 years kuti uyu angaende murima kana kungamuvharire vamuresa vakafungidzira kuti munhu haagari kuna mupe mhosva zvashanu dzinobatika kuitira kuti avo vamwe vachazoda kuzotisisira vanyatsoona kuti murume haagari kuna because ukaingomutishereni ndo usina kunyatsoratidza vamwari murume anoenda achinzi haite 1 mhosva yandiri kumupa 1 yekutanga anotaura kuti anondipa mari yake pei atombonipa kana mari yake pei since atanga kushanda 2 nyaya ari kundinyepera sezvaataura panapa ndezvekunyepa zvekuti here kuti mafeelings anouya nguva ipi ebonde anouya nguva ipi manheru seiwo ngotaima munhu ari kunyepa ari kundinyepera murume uyu mufunge ndini kadzi waukaona paupenyu hwako uchirarama uchikuraisa kunochera musoro yedu kadzi
mukadzi anosvika ane bai nenyaya yekuti akandi ndiri hure lakini wewe kana uno wewe pa namumoda pasi ndumano kana wewe ndikutofungidzira kuti amai anogona kuronga rwendo murume asingazivi because vato murume pachavo hamuna here makesi akadaro Msore mama. Izvezvi muse chipiri akabuda. Ana undiudza kuti ndikuenda kupi. Muse Friday mani. Akabuda Friday yapfuura kusera. Ndikufungidzira kuti amai vanorongera mari yavo vega nokuti havana murume. Ndikubatanidza ukaona murume ane mukadzi ane attitude yake wega but iri right ndoida nokuti you are expressing yourself without kudzvanyirirwa uyo ari right mukadzi tembotoka weste nguva nyaya yaiperi amai havachada murume number 1 murume uyo havape peni nguva kuti havape mari zvibvira paatanga kushanda kasi ndikurememba vangu inini kuti mambotaura kuti murume uyu aikazvanyira hembe usinga akawana basa izvozvi ndizvozvo ndi ane nguva yakadii 8 months kasi hazvirevi kuti murume wenyu akagara ari rovo akambenga achishanda bhosi kana ukaona vanhu vai vakaimba mutepara midzi murume akambenga ndima aishanda here pesana maishanda timese paaishanda angasikakupei mari here angasipo kasi chibatwa chiripo chekuti makavaka imba mese vakavaka kababa imba maivaka mese meaning kuti vaikontributa saka ruoko rwavo rwakanga ruripo imimba itika chikafu vaivakatisi ora chivi chipiri chekutaura kuti inini ndakaiwa chechipiri chamumurambira chandikumurambira chekuti ari kutaura zvekunyepa dai taa chokwadi pamberi pedare ndaimusingarambi ndakupedzisa nemi amai inini ndakaburuka pasi ndakaenda pasi kwenorora pasi imisara pamubhedha abuda muno mumwe ndiani ndini pamusoro emama ndikumbura mundinzwo nyaya handitika ini nyaya ndafambira panapa ndeti murume ari kunditi ndinohura inini ndisingahuri handitika kuzobuda pamubhedha akati andirare nehure handiti saka ini kuya kwandaita kunoka handitika nyaya iyi makamboipa ani kokama kana shamwari inogadzirisai sofa hapana zvinhu zvinokurisiyai muri papi zvinokusiyai makachena here imi muri vaini nati ndakaitauraka inondinyadzisira kune vanhu hata kubvisa kamera shamba in the world you know kuya kwandaita ndoziva kuti tinobuda pakamera asi kuti ndibudiswe pachena kuti hure hwangu ndikuhura nani uye ndiani wandakahura naye handakukuchenesai inini samama ndikuti inini kana murume aikuti makabva usiku kubasa masikati moramba kurarana iye achida that means mimi mune mari guta kubasa handiziye kuti nani kasi ndikuti mune maguta kana kuti muchaenda mumusoro of day munoguta mudzoka kunani basa muchanda futi usiku I hope kuti basa munesanora anopinda makuseni masikati munogrotetwa ndizvozvo kure pamaizoona makuseni aya amunozochana makuseni manheru maizomupa here kuti aone kuti hamisohure topatabvisa nyaya yechipiri maimupa ndizvozvo neshamai kwete vaipedza svondo naiti yavo vanoita svondo rese kupa aizopinda makuseni aizopuwa here bondi airamba ende after some few days abva kunaitika aingobuda opera bhazi andizoti andingoenda kunyarara shamani ndinoda kubvunza nyaya yamaya waiwacha wega waiwachire iwewo wacho airamba wacho wakadaidzana iwe na mzukuru wangu ari apa kumbali ndoupi iwe wakadaidzwa here hanzi wakawaona here ambuti vakati vanoita basa rei vanoita basa rei chakakosha chikafu nekuwa chahembe chakakosha ichi chikafu chakakosha osei wewe wakada kuwa chahembe wega asi munhu wacho wauri kuti iye hausi kugutsikana nezvaari kuita achikubikira chikafu uyo
ndikamunyima chikafu vekwake kunze kuti vekwake havapo panapa vari kuziva kuti vanani anendira kudzoka aibikirwa chikafu nouyu ndiwe wabva watembedza musabati aiwa handira kuti kuti wakazowanika wako wachawega iye anototi kana achiwacha hembe dziri pamwe chete dzine tsvina anobvisa dzangu oisa pasaiti otora dzemwana wedu mukomana ne21 years anomuwachira achimuanyira murume mukuru ane 21 years nedzevamwe dzangu asingawachi dzimwe nguva ndatofunga kuti pamwe awacha ama kusenda kuda kuenda kubasa ndona handina hembe dzekupfeka dzekuendesa kubasa betserwa mume vane kuya kuchena mume vakamubvunza mudare atizvo kadhitomuda ndozvavaida kubudo pachena mume atizvo kadhitodi dzinomuda tichibva tese kadakabvunga pichitu achakamira anichada muvume tizvo dare rive harisi rokumbotambira munhu chingoti ndina cheda muvume maproblems avanga vachitaura kuti ndezvehoudazirachi ndoaturwa murume wedu unomuchinzwa kuti iwe usafundire mukadzi wako usachava usina humbo asi umbowo unozakuwa kuti mini kutunga mabonde isachidzokerai mabonde pai mozodzoka muchiona kuti murume uyo azochinja herewo wachinjawo here dare inogadya ipapo kana makuramba rinozvaramakawana vanhu vane vasimuka kuti uchamukudzireka pachizivo chimwe vari comfortable here nezvamuri kutaura amai tiri kuna amai dare riri kuti rokupaiwo mukana rombokupai mukana rokuti mumbodzokera kumba munoona kuti pamwe zvatinga zvitaurwa mudare zvabatawo baba kuti zvavanga vachiita varege kuti kuita ende zvamamuchitowe miri pamwe madzidza kuti maamuchikanganisa mumbopuwa mukana pamusoroi ini mukana ndokutaura kuti handingawane mukana nekuti handisi hure ndo mukana wacho kuti handingauwane nekuti handisi munhu aikuti ihure haana changa akabata chinobatika mumaoko nimunizvisa aingoshama chete kuti hure akaudzwa aiwa tikamutiisa munhu wacho agone kumita kumuisa akamuudza wacho tikamuti nhasi ngauya agara paagone kuuya naye but tiri kuti isusu murume wenyu haana chinobatika nhasi angati kana kuti imeseji kana kuti chii haana saka tiri kuti isusu imimi ndima uya kudai uchida kuti akubudirei pachena handiti saka patoti angaida kubudirwa pachena pandiani ndimi kama makawanda nokuti mimi ndima maya muchiti achada murume nekuti one kundinyepera kwacho kwaita pani pambe pedare indawa ndakazvimira ndiri ndega auya natete alright ndinoda kuti muye musa 19 ndoda kuti muye musa 19 gupuro renyu mimira mupa murume uyo unofanwa kuti ribve vanhu venyu kumba kwenyu achiziva saka chimboenda muudza kana kune munhu anga akakumirirei nhasi chifoni maafrika makabatwa mune chikomba mukadzi womunhu attitude yandiri kuona kwamurika haisi kuvaka imba iripo attitude yenyu imimi ndiye munhu ari kutofamba muroad kudhara anenge I don't care attitude she doesn't care kuti ndine vana kana ndine chii hapana munhu ada kuti hamuna karimoske kuda kubatanidza kuti imba yenyu imire imimi munhu wayamusa 19 kana mayamusa 19 munhu ane veukama venyu nesitansi yenyu amatora handisi kurambidza kuramba murume handinei nazvo inini ndinopa zvinoedza kuvakiridza kana zvaramba ndizvozotema hatiti kumanikidza because panozowanika zvimwe zvinoitika iwe wetambira hanzi handichakuda kasi nhasi mukudzokera uyu mukadzi wako kusvika musa 19 unova nehama dzako iwewe mopa gupuro zvipachena I think mabatiro ataita iyayi ari right nokuti takaenda tichitisu taipwanyaka auya wega uyu zvine musoro anoita hero paasingafanwa kuti aite hero ende isu toda kuti tigarise be careful nebasa rako kushanda haridi kuti uite zvauri kuita idzi nyaya dzako idzi haunganeti nekuti ndamakadzi kunge vanhu vese nyika yese kurwara akumana ngatirege kudaro bonde racho akati handirari nehure usandibatire hembe dzangu iwe supposed to prove him
wrong. ndakazama ndakagara handingakwanise ndiri kukumbirwa dai mandinzwisisa inini ka murume ari kundinyepera ushu amai murume ari kundinyepera zvese dare ini handakona abuse kubva kumurume. Murume uyo akatenamira anoburuka ndanetana kuti ndamakati anotaura oraita adzimai ndaburuka pambedha oraita amai ndiri kuenda kushanda oimari unoda murume akaita sei? Basa iri makariwana harina kuti pazaidzimba iri but inoda kutenderai kuramba murume wenyu munoane ukama ndopandagumira nhasi. Anything else chiri papo aiwa makarambana zviri murumba magara makarambana pandinoda kuti upe shere nehama dzako dziripo sechivanhu chedu sezvachinotaurira kuti ndozvachinofanwa kuti chiite. Ndakutenderai ndakurambidzai ndapedza munowanza 19 ende mugara zvakanaka muchamuwachira here usika marambana musa 19 kwete rambai muchita zvanonga muchita izvozvo munomorambana musa 19 but iwe munyira idya chawaona iwewe wazvinzwa